panguva ino yatinoona kuti the Central Committee yoresume meetings ayo the ruling party ZANU-PF panguva ino ichabhondoka. Sezvamunoziva kuti mutungamiri wenyika yeZimbabwe President Idi Mnangagwa vakuita vachidzoka manje the month February. Panguva ino yatinoziva kuti Kemo Mohadi ari the acting president ndo pachanga achipedzisa achisira mutungamiri wenyika kuti achidzokera pautungamiri wenyika wake ari the president of the Republic of Zimbabwe. Panguva ino tinoona kuti the Central Committee yauya ichimirira mutungamiri wenyika President Idi Mnangagwa. Panguva ino panozikanwa pane nhau dziri kuchuridza constitutional amendments. Sabina mashuka kudanyuka panguva ino unobva subscribe or like on the bell icon. There is a recent meeting yaitiwa panguva ino itopinda paindi yawashiona post mapictures amuri kuona kudanyura achiiti. The Central Committee members workshop started today. In his opening remarks, the party Secretary General Honorable J.F. Mutenda addressed the Central Committee delegates and emphasized the importance of understanding the role of a Central Committee. ZANU-PF First Secretary and President Comrade Idi Mnangagwa will address all Central Committee members tomorrow. Thomas Kanukuda chitaura panguva ino pamusoro aiwa this workshop yavari kuita yeCentral Committee. Mashoko ari kubuda panguva ino atokona kuti the ruling party ZANU-PF panguva ino panonyaswa pakuzi their focus now it has been turned panhau yeresolution yavo number 1. Even movements avari kuita, even empowerment yavari kuita and everything, they are just focusing it on issue ye 2030. Most likely masitting avari kuita panguva ino yeCentral Committee, they are just revolving around issue ye 2030. Important mafunguro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi, patiri kuona kuti everyone nyika yeZimbabwe aiwa haasi kufara nemamoves arikuitwa nevakomana veZANU-PF pamusana pemaconstitutional amendments. Pena comment section menu mafunguro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi. Subscribe or like, hit on the bell icon.